Nai vanhu vemachechi munombozvifambisa seiko? Shuwa vakadzi vemaprofeti kuvhura hombe kudaro, kuita kuunganira chivharo teki-teki senhunzi dzakamomotera palukuzeni kudaro, nekufuma kwose kuya kwakaita varume venyu, mari dzemataitsi munongodya asi hamugutsikane bodo. Ndo mhiko dzacho here? Chiiko? Imagine nebhodhi iya ina Branson plus mari yainayo yese iya. Teti chitoti zvimwe makagara tatata, nyambisirwa hamusi kugutsikana. Choosing Dafela uya over a hanky. Zvisinei, so after pafumurwa machats erudo pakati paWikinero nemukadzi wemwana wamakandiwa Anesu Chari, Evidence Chari anova husband yaAnesu abva aresponda nezvenhau yemachats iyi. Anyora kuti, when you get wounded on duty, it takes the wise to understand. 5 years ago, I preached about the wounded prophet that got wounded on duty. Your goal was only to help, but sometimes we lend our helping hands on thorns and be the one to bleed. Keeping quiet when you need my confirmation of love would make me a coward, which I am not. You know I'm a fighter. I've fought hard for myself, and I can't be selfish not to fight for you, babe. Stand strong, queen. I love you. Heaven will reward you, and Jesus will be praised. Yeah, ameno kuti ndo true love yacho here. Kuita sataiti, kumira nemunhu wako zvakaoma kudaro. Oro pamwe vakadyiswa nefoshoro chaiyo, but chokwadi tochiziva hedu kuti anogona ari kuzvishingisa, asi deep down achirwadziwa at large. Hosea of our generation, iko kusanyara, kutsitsa I love you pamusoro pekubhishurirwa papublic. Ndo kunongoratidza kwega kuti bambo vakadyiswa. Kungotiona ivo vane mafaira avo, ivo bambo yevavo echibhishu futi. Hakuna heaven inosapota chibhishu. Isu hedu sevana vesangano tongoti amen prophet. Bible rakati you should forgive 77 times 7 times. Ndo zvinoita vakadzi prophet. Zvotoda kushinga, ndo dzimba dzacho. Shiri yakabvuta reken, yakachibata kuti G. Muri yeZimbabwe munoiona sei iyi? Ngatisanganei mucomment section.